Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakadzibata ndati ndakadzipakata ndati dziri kuremera nyika dziri kuremera dzinza mukoma KB zvandakabata panapa ndizvo ndakataura nezuro kuti chokumedzwa kwenyoka chokumedzwa kwetai nenyoka kumacheke chiripo chakataura zvakare chekutorerwa mukadzi namambo mambo vachibatwa mumba nehanzvadzi yemurume chiripo ndinacho zvakare mukoma KB chemukadzi akaponera pamba nyamukuta nemukadzi ari kubereka nemwana wacho ndokuonekwa vese vakati flat vari mumba. Kufa here kana kuti kufenda asi pane mumwe akatozofa ipapo. Chiripo zvakare mukoma KB chekuhwedza chemurume wokubatwa mumba sechikomba mumba memunhu abatwa mumba mukoma KB inzwe mumba makabatwa mukadzi akaenda nemurume wake kunoratidzwa vatete kuti ndo vatete vangu ava chisara pano ndakumhanyira kubasa kwatete ikoko ndoko akapidza chikombe mumba. Ndozva kuti papa Isabel makagukuchira dzakawanda hatisi kuda kupedza nguva nokuti Zimbabwe inenge yakamirira right kune avo vanenge vachida kukupayika nyaya vachitsvaga namba dzavabatsiri namba dzenyu dzinoti kudini musakagane chiripo zvakare chemupostori wokurohwa madzibaba akarohwa akabva mazino maviri pasowe chiripo zvakare nyaya ndikada kundibata mhuri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi mhuri yeZimbabwe hadzisi dzekubhipa hadzisi dzekupipa ndadinze dzekufona. Tinotenda chirongwa Isabel pfapfaidza chokutanga icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza regai ndingorova dhunge mutunge 2 kana 3 ndiri mukati mekufamba chikonzero chipinga chikotuwa chikomhanya muri yeZimbabwe paka murewa choko murewa chiri kuti kudini ndapindira mukati menzvimbo kwamurewa mukoma KB pane zviri kuitika zviri kurwadza vakawanda vamwe havachazivi kuti mushonga here vamwe havachazivi kuti kushaya utsanana here kana kuti pane zviri kuitika nyaya iri kwamurewa mukoma KB murewa center pamarket irikwewo kuna amai vari kuita zvinoshamisa zvokuti vanhu vari mukati mekutengesa kanzuro pachayo yakasvika pakutombotaura kuti zvakadai so zvakamira sezvo amai vahombe amai vakuru amai vane musha mukoma KB vanotora bhaketi vari munzvimbo yomumaketi vorigarira vorishandisa kuita chimbuzi vachiburitsa chimbuzi bhaketi ndo chimbuzi zvakare vobva vaita vanondosukira kumasinki mukati menzvimbo kanzuro yakatombosvika pakuvanyorera tsamba kuti munhu akaita seuyu hapana pane vamwe vasangari mukati menzvimbo vakamira vakati aiwa honai munhu pamwe pane iri zviri kuitika zvakamira sei iko zvinozvi zvanetsa chikonzero vanotoita vamwe vanhu vachitoona kuti honai vatogara pabhaketi honai vapedza honai vakuenda kusinki zvinenge zvichiitwa nguva izvi masikati macheno inguva yevanhu kubasa kai pese parodaka kuenda kuchimbuzi yes vanoshandisa bhaketi amai ava vane musika wei vane musika unotengesa zvinhu mafurutsu mafurutsu vachipedza kushandisa bhaketi vari kuenda kunorasa kumvura kuti bhaketi ravo vazogara naro rakachena saka bhaketi iri basa ravo nderechimbuzi asi pavanoshandira mukoma KB nepane toileti pasho unotonetseka kuziva kuti nemhaka yei vachida chimbuzi chebhaketi ndechekwamurewa imurewa saka vekanzuro vari kuti kudini vakatombotaura nyaya izvi pakati imwe inofunga ikomiti kaunti yemunzvimbo yevanhu vanenge vachitengesa ikakwanisa kumira ikati aiwa no tazvinzwa regai timbodaidaiso iko zvinozvo vakuita sekunonzwa kuti kanzuro ngaibvise maya vakati aiwa takamboti kudiso iko zvinozvidhimika mabuya kwatiri takamboti munhu akadaiso haana kodzero muvanhu. Ministry of Health and Child Care yes izvozvi vari kumhanya nechirongwa chekuti vanhu vadonhedzerwa piwe kamushonga wekudzivirira vanhu kubva kudenda rekorera. Icho kwadi mukoma KB tinoziva kuti ndizvo zvimwe zvezvinhu zvinopa kuti chirwere chekorera chipararire. aizvozvo hairegi korera pachinhu yes hairegi korera pachinhu chakadaiwo that's why chinhu chekutanga vachinzi kana chauya chirwere ichi mune matoilets here munzvimbo dzenyu. yes saka munhu ari kutosiya toilet achishandisa bhaketi wonosuka bhaketi rake panomwiwa nekushandisa mvura pane vanhu. amai avo vanoda shamu ndinonzi blessing gwadhura pachipwe Sonridge Park pakule hanzi vanoda shamu. inzwai mukoma KB amai vandiri kutaura ava vanhu vahombe it's 90 kgs zvichienda kumberi 90 kgs zvichienda kumberi
right. So munhu akadaro muvana ya Uchapa. zvakaipa. Baba Isabel, hanzi ndidzo mhiko dzepamusika kuromba uko vanhu vangaende kunotsvaga mushonga here kutsvagira kuti vatengese pamusika. baba Pati, Eh? vanhu vari kutsvaga mushonga kuti kutamba zvigure, kuti pandinotamba inini ndionekwe, pandinoridza ngoma ndionekwe. Zviri kuitika izvozvo, Zviri kuitika zviri kuitika. zvokutoti amai ava vanogona kunge vakatoenda notsvaga mushonga. Vanhu vari kutaura zvinhu zvika vanotopoziva kuti zvingune zvimwe zvinoitika zvakafanana naizvozvo. Right. Paka kwakwe Chekukwekwe chiri kuti kudini. ndinzwirei mhuri yezimbabwe. Vamwe nevamwe vane zvavanoita kuti department rimwe nerimwe rine zvarinotaura kuti utengese mombe unoenda kwasabu wouya nekadhi woita zvakati. Kuchipatara variko vanotaura zvakare madzimai akazvitakura vanotaura kunonyoresa iri mimba, vanyoresa mimba vachikiriniki vagodzwa kwokuenda zvichienda nekuti ipo upenyu hwake ane maconditions api panyaya yekutakura mimba. Ndizvozvo. Then waroshiwiri binifu vakachiwemba kiminikracha. Inzwa baba Pati, inzwa Zimbabwe. Amai vakaita pamuviri pemwana wenumber 3 asi vaigara pamba pavo nemurume wavo. Vamwene amai vemurume vakataura kuti izvo pana patinonamata, pana patinoenda kuchechi, hatina vane kodzero yekuenda kuchipatara. Hey! Ndokubva vati izvo ndichatsvaga nokubatsirai vana vangu vese ndakabara panapa hapana kaendera kuchipatara. Ndine vandinoziva vanoita izvi chero newo muroora zvinozokundikana sei. Saka muroora rega kuenda kuchipatara. Muroora kusvika akunopona, mimba yakurwadza akaenda kunogara kumba kwavamwene, mimba ichirwara ndokubva vaenda kunodana nyamukuta gogo vanogona kuponesa vanhu munzvimbo. Ende chokwadi vatorere vamunhu vakamuponesa. Okay. Mimba yarwadza kudaro usiku wese vakarara vakagara vari mukati mekuita zvavanoita. Mapasi 6 kuseni mimba mwana akuuya shupa ndokubva yashuta. Then oroshiwiri binifo tiri kutukana here, Hatisi. tiri kutukana here. Hatisi. Saka ndiite seiko Tindimurani. ichokwadi muri yezimbabwe pai zvadaro mumba muchibva masara gogo nyamukuta nemukadzi ari kupona vari vaviri. Okay. Asi makazopinda mumwe mukadzi aita zvokutumwa aiti kuna nyamukuta, handina kuenda kure asi handigare muno mumba, ndakagara zvamumba to apa. Kana mune zvamunoda mukangoti nhenge ndopinda, handikwanisa kugara muno, ndangomira kuti muite muchindituma. Okay. Mukoma KB akagara munhu ari padho ndokubva agara akangogara. Kumumba musina unotaura kana chavari kuda kwandiri. Munhu anga akagara padho ndiani? Ndoumwe ndingangoti mwana wepamba apa ari werudzi rwaamai vepamba apa, vamwene vepamba apa. Okay. Nokuti zvinhu zviko zvanga zvichiitikira ka kumba kwavamwene ndo pakati karingodongorera ari kuona mwana akabuda kare, ari kutoratidza kuti agamuchirwa ndokutoputirwa kureva kuti zvinoda kuchikwa nezvimwe zvese zvanga zvaita. Ari kuona nyamukuta akarara ari flat, ari kuona amai vakapona mwana vakarara vari flat, kamwana kacho kakakofukidzwa kari flat. Nai nyamukuta ndikuti zi hapana vanhu ndokumhanya bebe mama uya mune zvikuno vanhu varimo mumba kuti vakangonyarira vapinda vamwene kwakubuda kwakunogara panze zvikanzi maybe ndizvinoita nyamukuta wacho akapedza kuponesa ndozva atizivi. Inzwai shoko mhuri yezimbabwe, vamwene vaudzwa havana kana kuita action kumbodana vanhu kungoti iye nyamukuta ndiyafanira kutishevedza dzimweri dzenguva ndo zvaanoita kana achita basa rake. Mwana uyu ndiyakatendera nokuseri kunoudza vamwe kuti ndo zviri koko vai vakati kozobvunza tanzwa mwana achitiudza zvakati zvikati zvishiwandiudza ndo pakatara kumhanya kupinda mumba kuona vanhu vari flat vanobatika chii chaitika ndokushedzwa kune munhu angauya kuzobatsira mune imwe nzvimbo iri munzvimbo imomo. Okay. Svikanzi imi maona ati kuita zvinhu hazvina kumira mushe pambapo pane mubatsiri akashedzwa aripo madii mavashevedza. Wonai munhu akareromba masi mwana wenyu imbosva iyi. Shedzai munhu baba ipamba achisvika ndobva vashidza chimwe vanopinda moyo vapinda moya mukoma kepi zvikanzi munomu vanhu vese vamuri kuona varumwa nenyoka. Vanhu vese vamuri kuona munoma varumwa nenyoka, ende nyoka iyi haina kwayaenda kure irimo. Vanhu vangarumba kwakutiza mukoma kepi zvikanzi vamwe fonerai hama dzemukadzi uyu wongu muzukuru ndiwenyu, fonerai hama palazi kufonera murume wacho kundizotika murume achibva afonerwa murume zvikanzi nomubatsire ndiri kuda kuti kubatsire
Tawina. Zvatisina kuwina tina kuwina. But zvikonzero tichazvibata. Chakonzera. Zveupenyu hwevanhu takuda Mwari vapindiri. Yes. Nokuti vanhu varuma zvemazviro kwazvo. Kunovhura mukoma KB mucheka kana kuti jira rafukidza mwana muviri wese wablack. Wablack. Kunotarisa amai vakuzama kumutswa vakuita senge munhu ari kunzura kuri. Amai nyamukuta ndo vakamuswa ndo kuvhunduka vachivhunduka mukoma KB kubuda panze touch speed vakaita zvokumhanyiswa kubatwa kugariswa pasi kuti chii vachibvunzwa ndiri kupi. Varone confusion vachazivi mukadzi uye kuti ari kutariswa gumbo ari kuti gumbo rangu riri kurwadza ari kutariswa gumbo ratoita black svikanzi kadai nyoka sungai munhu gumbo munhu ngamanyi kuchipatara apo mwana wablack ndokushevedzerwa zvavakashevedzerwa kuti mwana aendeswa kupi kuchipatara mwana achisvika ari konfirma kuti mwana aenda sei mwana atofa amapinzwa muhospital right. Zvadaro mukoma KB zvikanzi nyoka yauraya yaruma vanhu ava mumba muno muirimo ipapo yange isati yaonekwa ndokubva paita zvakaitikwa mukoma KB. Inzwai mhuri yeZimbabwe nguva yaitika zvese izvi vanhu vachipinda machesei vamwene vanga vakagara padhoo panguva nzvimbo yakagara musikana uye akamira achiti ndakamirira kutumwa ndichichedzwa ndopa vakagara nguva yaipinda vanhu mumba achida kuona zvese amwene vakangobva padhoo ndokungogara pasaidi mbichana vaitodavirawo mashoko nekubvunzwa nevanhu vakangogara ipapo kana mumba havana kupinda. So pakaendeswa vanhu kuchipatara vanhu vachidzoka vakawanika vamwene vakagara ipapo havana kusimuka ndokubva mwanakomana asvika zvikanzi kana muridzi wemukadzi uyu asvika ndopatoda kutanga kushanda panapa nemubatsiri mukoma KB. Ndobva paitwa zvapakaitwa zvikanzi ndoda kuburitsa nyoka yaruma vanhu nokuti haina kuguma icharuma vanhu kusvika vapera pano. Vakagara mukoma KB nyoka kuunikwa ichibuda muhembe mudhirezi raamuine ivavo vakagara vari kunzi nevanhu nyoka iyo instead yekutiza vari kutobata zvinoita vanhu vechikadzi kana vachichema kuti vanotora ruoko vovhara kumaiso kudai so nepamupimbiro ruoko apo ndokutanga kuchema ko muri kuchema una nyoka ikaiyo vakangogarira vari ipapo. Nyoka mukoma KB ndobva yasaswa zvaikasaswa ndobva yapinda mumba. Isati yapinda mumba yaitenderera pavari mai svika ndomubatsiri vhurai dhoo. Nyoka iyi inofanira kupinda mumba mutori neropa risati rapera rinofanira kupedzesa. Ndobva yapinda mumba ka amai vaye nguva yakapinda nyoka mumba kwakusunga kupinda mumba vachipotera nyoka zvikanzi maona zvirika hatidi kutaura panapa kuti ani zvaita ndinenge ndati toda kukuratidza ichakonzeresa. Ndobva vapinda mumba mukoma KB ndopakazonzi varume vakasimba rovai nyoka imuiurayi. Nyoka yakaurawa asi nyoka yaurawa mukoma KB ndobva yasiyiwa mumba ichinzi ida kuzoratidzwa hama kana kuti vabereki vemukadzi uyu nokuti vashevedzwa vanzwewo zvaitika panapa dzimwe dzenguva vanozoti inhoroondo idhirama rapuri kuita ngaichengetwe. Amai havana kubuda mumba vakaramba varimo. Nguva yakasvika hama dzemukadzi vanhu vakuti ngatipinde mumba tigokuratidzai kwasvika amai vemukadzi uyu pamwe chete natete vake nemuningina wake nababa vacho kwete baba vekuberekayo baba munini vakasvika uripo 4 zvikanzi pinde mumba mugore zvitiko zvaitika mwana kunyange ari kuchipatara batitangirai pano ndokupinda vari kunotsvaga nyoka mukoma KB nyoka ari kushaiwa disappear. Daniel Shiwiri Pinifo wakachiwemba kemenikiasha. Handiriya simudza mbada tirove pakadzikadzika. Handiriya maikan Wandirove iwewe handiriya iwewe Wandirove ndakumbira handiriya maikan iri tinifori chiwiri pinifo iri tipo Tapio. Whoa, mighty spine for the Peter the Pro. Fana tu sipekesha dem turai mam. Jumanda wakachiwe bake minikiaja. Simpini tu horo mighty. Tenyo shuri pinifo. Wakachwe. Simpini. Reporting. Horo mighty. Reporting. Tenyo roshi. Rikiti vu. Nyoka disappear. Nyoka can't get. Kanditolakala. Aichawanikwi. Nguva iri kuitika zvinhu izvi. Papinda vehukama vauya vemukadzi uyu. Papinda vehukama vemurume mumba umu kuti vaonesane. Amai vaya
pavakakogarawo mumba imomo vakagara havasi kusimuka. Umwe zvikanzi mama tiri kutsvaga tino nyoka yataura yaka munomu ndimi mega muri munomu. Imbuchovhai uku simukai. Kwakusumuka vakabata chipepa yezvo vatora bepa mumba ndokusa nyoka iya ndiyo yanga vakabata zvavo. Nyoka iri kutsvaga vakaibata iri mubepa. Zimbabwe plus 263 Zimbabwe. Nyoka ikabata iri mubepa bheki iri musagai muchipepa. Nyoka iyi yatorwa yabuditswa panze yavere ngavacheme mukoma KB. Kuchema zvezvo kuti munhu afirwa kana kuti mukadzi afirwa nemurume asi kugona kugara ndiye tatari vakati vasiyei tatari panga paiswa nyoka yakaradzikwa ndiye svike ipuhu ipapo kutochemawo varipo ipapo vanhu havachaziva kuti vari kuchemei. Zvikanzi vari kuchema nyoka kefe. Zvikanzi vari nyoka ngaipiswe. Zvikanzi nomubatsiri no problem. Varipo ipapo mukoma KB. Vamwe vanhu vanga vaenda kuchipatara vasara nemukadzi uyoyo. Shoko riri kusvika kuti tine urombo mukadzi uyashayika. Muroora. Hey. Apa mwana uyoyi akafira mudzimba chizvarwa. Mukadzi ari kunzenda sei? Ashayika. Nematambudziko. Varidzi vemwana mukoma KB vakangopererwa vakati kuda kwaMwari nezvatiri kuona izvi mukwasha atiri kukuomesera. Nokuti hongu mwana wedu afa but iwewe pachako une dambudziko. Atiri kukuomesera. Kana Mwari vatenda kuti mwana wedu aitwe izvi afe, no nguva yange yakwana. Nokuti Mwari havatendi kana nguva isati yakwana. Asi ndiyo nzira ita sei yauya naye. Atiri kukuomesera zvawanga ukaroora nezvawakaita. Apa una dambudziko. Asi chatiri kuziva chekuti iwewe chai kuti uri mudambudziko. Ngatigadzirise mapepa titore mutumbi uende kunovigwa. Zimbabwe nyaya ndekukwekwe. Vaenda kunotora mutumbi mukoma KB. Vakataura vakati kwete. Patiri kuenda kunotora mutumbi uchirara mumba mwana wedu akabereka. Isu veukama hwedu hapana ari kurara pano. Tiri kukotsoka chete kuzoviga mwana wedu. Mutumbi kana kuti mushakabvu aichemerwa kupi? Aichemerwa kumba kwake. Kumba kwemkwasha. Okay. Right, zvadaro mukoma KB. Veukama vakakumbira mukwasha. Zvese zvechete pana paTondwari. Asi tinewe. Okay. Nokuti tiri kukunzira tsitsi. Asi chatiri kugona kuita basa ndechekuti mukadzi wako mutumbi wake gaona remumba. Asi iwewe isusu atizi kurara pano, tiri kuenda kunorara kumba kwedu. Tichangozodzoka mangwana tichivika. Tosiya takuudzai zvekuita zvinoda isusu. Good. Ndokubva vaenda mukoma KB. Vakazobatana zvakare nemubatsiri uyayu wokubudisa nyoka. Vakati iwewe tiri kuendera mberi newe ndowaratidza zvinhu izvi. Tibatsire handei. Vabatsira mukoma KB. Kofini rauya. Ndiri kukumbira kani vagari vekukwekwe. Toda 11 euro inobudisa zviri kuitika. Vagari vekukwekwe muchiziva nyaya iri kutaurwa naBhozhongora iyi tibatei pa 0713 938 538 WhatsApp number. Inzwai mukoma KB. Vanhu vaenda kumakuva. Zvikanzi tiri kukumbirawo vafundisi vanonamata vanamati. Zvikanzi nevabereki vemukadzi. Zvikanzi nemushandiri. Tiri kukumbirawo kuti kana ainamata Mwari havatadzi kuziva kuti munhu ainamata nokuti haana kuzitirwa munamato panguva yanga ari paguva akuenda. Kunamata kwakakosha ndekwaita iye kana kuti Mwari akachigamuchira sei. But panguva inoyi isusu timene hama dzemukadzi hamuyewo kunamata hatina, tiri kuchema. Richimboti siyai pana hapasi kuti munamato. Nguva yakadzidzwa sabhuku kana kuti vamwe vanhu veukama ngavasimuke vachitaura mukoma KB. Andi kofini rinenge rakangogara. Vamwe vanhu vangomira kuti vaise vaise kofini mukati. Kutanga kofini mukoma KB kugudubudzuka. Richibva parangariri kofini kugurubuka kubva parangariri kudarika nepane vanhu vakagara kana vanhu vari pamakope vakagara mukoma KB. Panenge pasina nzvimbo inoita 2 meters isina imwe munhu. Vanhu vari kupadhuze napadhuze. Yes. Kofini kudarika panodarika vanhu 10 richikunguruka. Parakakunguruka napo vakanga varipo mukavabvunza vanoti hatida kurohwa kofini, hatida kuguba nekofini. Rakananga straight pana vamwene pamhanza nekona yekofini. Amwene avako pasi. Nyaya ndiri kutaura ndeyekuti amwene ava vakatakurwa vakaendeswa kuhospital vasingazivi. Ndokunosonewa masicha anokona kuita 6 pamhanza vasingazivi kuti vaenda kuhospital. Vachingopepuka vari kuhospital, tiri kuhospital vachibva vati ndibudisei ini handigari muno. Andiudza muno ndiani. Vachidzoka mukoma KB vakatodzoka mukadzi atovikwa. Veukama vatoparara.
asi zvandiri kutaura mukoma KB akabatsira neukama vachibva vashevedzera kuti hatina vatiri kupa mhosva, hapana chataona, tiri kukumbira mukwasha uchengeti amai ava nokuti vari kurwara. Nyaya yendiri kutaura nhasi izuva rechi11, amai ava varumwa 3 times nenyoka. vamwene vaya varumwa 3 times. vari kurumwa nenyoka vari pai kana kuti vakangogara so. Nyoka ndivo vari kutanga. Nyoka imwe yakashamisa vanhu. Nguva yavakatiza vachienda panext door, nyoka yaitoonekwa ichitoyetera mashuri. Asi inzwa zviri kuitika, makumbo avo ese aita black. Vanotakurwa kekutanga kuendeswa kuhospital kana kusukwa makumbo nzwe chichivanhu. Vasingosvika muchipatara chete pane zvavaitwa kuti handiri kugara muno, ndakutodzokera. 3 times but havana kufa. asi makumbo aita black kunge mafiro akaita kacheche, kuti mafiro akaita kacheche, even nemuroora. Nyoka yanga iri pana vamwene, pakazouya mubatsiri ikazourayiwa mumba. Inyoka rudzi mukoma KB. Vanhu vachitaura mashoko akasiyana-siyana kuti umwe anoti ndoziva iri nyoka yakati, umwe anoti ndoziva iri nyoka yakati, but mazita enyoka akabuda ipapo mazita akawanda zviindira nekuti vanoita sei, vanoziva mazita api. Endi nyoka inoruma munhu achiita black. Mubatsiri akataura here kuti nyoka iyi yakabva papi yakazoruma vanhu vanga vari mumba, muroora, nyamukuta pamwe chete nemwana. Inzwai shoko riri kubva kumubatsiri mukoma KB ari kuti handizi kuda kutaura kuti zvabva kupi, asi ndoda kukuratidzai zvakonzera, nepekupedzisira mugoona kuti zvinorevei zviri kuitika. Zvamuchaona imimi ndimuchave neansa. So zvakaitida ipapo zvaipapo vanhu vese torine maanswers. Asi chinzwai mukoma KB, murume anova ndotezvara, murume wamwene ava, zvese zviri kuitika izvo zvari kushevedzera kumukadzi kuti inini kana dai zvaikwanisa ndigare ndega. Ndo zvari kungoita. Hachadi mudzimai. Dai zvaikwanisika ndigare ndega, apo eji yavo kwavari vanhu vakura. Mungaziva here kuti vamwene ava makore avo ari papi? Vanofanira kuva vari kumberi kwe55. Good. Mataura kuti muroora uyu angari mwana wechinumber 3. Yes. Okay. Vamwe 2 avo akabatsirwa navo, akabatsirwa ari kupi? Akatobatsirwa wokutanga, akatobatsirwa ari pamba ipapo, imimba yekutanga iyai yakasungirwa munhu. Akatobatsirwa ari kumba kwavo. Wechi2 akaita futi zvokuti iye aenda kuhospital, but kuenda kwakaita kuhospital vakaita zvokutonetsana navamwene kuti panapa hapaendwe. Saka kubva mimba ichitakurwa igara achiudzwa kunzi ndakakuudza kuti panapa paitwa sei, hapaende kuchipatara. Saka gara iri teke akatozotorwa zvokuti unogara kumba kwani, kwamwene. Zvaisaita kuti aponere kuchipatara kuti anga ari patekiteki. Saka mimba yechi3 ndo paakazotorwa nevamwene. Mimba yechi3 ndo yakasukwa, ende vakamutora iyoyo ndo yakakonzeresa. Hey, vana 2 ava vapenyu varipo. Saka muridzi wemudzimai ari kuti kudini? Mukoma KB anotaura papi, inzwa yemashoko akataurwa even anatezvera vake ari kuti mukuwasha hatina zvakanozoda kutaura newe, asi chatirudza ndechekuti uri patsaona. Munhu wese ada kutaura naye ari kuchema mwana, ari kuchema mukadzi wake, ari kuchema kuti zvaitwa naamai vake nokuti ndo zvazviri kunatidza. Hey, ya zvinovhundutsa mukoma KB. Mwanakomana anga nemudzimai uyu anga nemusha wake here kana kuti aigara pamba paamai? Anga nemusha wake, vakatomutora kubva kumusha wake kuti mimba yakurwadzai chiuya kunoku, ndobva kumba kwavo. Anga nemusha wake asi padhusi. Kwekwe kuri kumamisha. Ava vanatezvara vanogara kupi? Vanogara kumamisha, but ende mambo wavo asi mumwe chete. Asi kuri kukwekwe ikoko. Ya pakaipa. Muroora akanochemerwa pamba pemurume wake. Akanochemerwa pamba pake. Kofini payakazunguzika ichibva payanga iri chinosvika ichinotema vamwene haina kuvhurika. Ende ndakandasiya chimwe chinhu mukoma KB. Pakuzovigwa kwemukadzi uyu panga paine vanhu vanosvika kuma 500 to 600 zvokuti kana kuti dzimwe mbeu dzanga dziri pedyo neuma next door vanhu vaisvika, zvichienda nekuti vaigara sei, nekuti murume wacho aive munhu aiwirira nevanhu, right? Asi pakazovigwa munhu uyu nokuda kwechiitiko chekofini, nhamba yanga iripo yanga isingasviki 25, akazovigwa nonoshuma. Vanhu vatiza. Pakadaro pamiriki. Vanhu vakatiza, kwakasara vanhu vamwe vanozvinzvimbo munzvimbo nevamwe veukama uri padhuze, asi vanhu vakatiza. Muri yeZimbabwe vateereri manyama, muri kuti kudini kone icho chekukwekwe pachibhorani kuseni vakashama vasina kupfeka? Asi ndine urombo kukuzivisa
izvozvo kumburi yeZimbabwe. Amai avo vakafa kane zuro. Ini mwana wangu akafa vakamubata. Ii ndini muzukuru wavo ndiri kurwadziwa. Imeseji iyi. Imeseji. Zviri kunzi amai ava vakambobatwa pachibhorani nakuseni vasina kupfeka. Vari mariseche. Chibhorani chinocherwa nemunhu wese. Munhu wese. Zviri kunzi muzukuru atumira message uyu ane mwana akashaya. Vakambata maoko. Izvo zvitaura kuno zviri kunzi amai ava vakashayika nezuro. Baba Isabel. Titori kumashure. Kwe. Next door yangu mapindwa nei vamwene munorwei pamuroora. Here nekuda kwekurumwa kwaitwa nenyoka Baba Isabel. Nyoka ine poison mukoma KB. Kana warumwa nenyoka ndochibadara. Hey, ende unofana kutevedzera zviri pamutemo kuti unofana kuita sei. Tizozo. Kana ukasaita izvozvo kunyango wakaita sei. Chaivapa kuti vakaendeswa kuchipatara. Vabve vati andidi kugara munomu. Obvatiza muchipatara. Vane zvavanoimba naso. Zvakakona. Skisi ndakungorova tunge kusona kwechemberi. Kupfapfaidza kumhanya tiri mukati mekuenda. Paka. Mapinira papi? Chitungwiza. Ndiri pachitungwiza muri mzombe ndichachibatanidza. Pachitungwiza pane murume akaroora mukadzi wake. Asanga changorora. Mukadzi uyu ane pachechi painamata. Good. Ari mukati mekunamata. Chechi iyi inamatsa baba semuprofita. Alright. Nguva yanga ari mukati mukadzi kuenda kuti mukadzi aigara achienda pakereke apa achinonamatirwa achiti ndiri kukumbira imba yangu isimbiswe. Ndiri kukumbira imba yangu murandarume wangu kana ane zvimwe zvakaipa zvaibata asi kana ndavakaimba naye ndoda kuporeswa toda kuvaka toda tigosimuka tiri vaviri 10 oroshi. Zvadaro mukoma KB vanhu ava vakazoroorana ndokuita mazuva vasingauye pachechi. Pakapedzesera madzimai uyu kuenda pakereke aitirwa munamato asi akazokumbirwa nhamba namadzibaba nemuprofita ndokubva vaenda. Vaenda mukoma KB madzibaba patopera mazuva vanotopedza kuroorana madzibaba vangasaone munhu kuya kupi kuchechi ndobva vasenda message zvikanzi muripe ndiri kutsvaga ndisikuonai ndine mashoko nemandira kuita. Mukadzi akapindura akati ndechi zvikanzi nangoti sezvo mweya wakaona kuti hapana chiedza tinogona kusadzisa. Pullman selector. Mweya sokureva kwavakaita kukati mukati meribhinisho what am I spine for the beaten pro. Ndaona pasina chiedza, ndaona pasina kuvaka, ndaona masvingo achikoromoka kureva kuti mukavaka zvichakoromoka. Good. Then oroshiviribidipo. Saka toita sei mukadzi arikutopindura padziro vakaita sei vakatoroora zvikanzi ndafunga hangu kuti ndisadzise nokuti denga kana rataura tinofanira kusadzisa. Muprofita akukombisa mudzimai uya. Mukadzi uyu zvakamuremera kuramba akabata foni iyi ndobva pamurume wake. Onai endeni zvika nemurume azvinetsi handei kuchechi. Amai kumakunde yekumakunde amai kumakunde yekumakunde jekesa msutu yekumakunde kufamba uko vakananga kuchechi ndokunosvika pachechi. Vasvika pachechi muprofita anga aine maziso enyama esadza aiona mukadzi chete aisaona murume kana kumuziva. Vanhu vauya vese pachechi. Muprofita angasaziva kuti mukadzi wainamatira uye akaroorwa asi kuzviziva mweya wake zvongosingaona but waiona kuiye mukadzi kuda munhu arova ndinoyaita seyasimudza vanhu wechi number 7 mai avo ndobva wasimudzwa. Ndatarisa mai mukati meribhinish ndaona muri munhu ari kuzama kuda kuvaka imba yake asi ndaona mune munhu muri kufambidzana naye nguva muchizama kumira kuna sei imi pachinyi zvinhu zvakarongeka but murume uyu haiti nekuti kumashure akaita zvakati akamboita zvakati mweya wainawo imi pamutori wechi7. Apo murume aripo ari kuzvinzwa ari kuzviona aite murume ende kana imba ikasatoparara ndaona anotogona kutosungwa mukatosara muri mega zvekusatsuka. Mweya uri kuona saka azviti murume haiti mune laki kusvika panapa penguva ino ende mashoko aiteropa aisirisa vanhu sokuti munhu wese akangoti mai vayambuka. Nguva iyoyo murume ndokusumuka ndobva amira. So kana uri pakereke munhu akasimuka akamira pane vemutemo vakafana nevadario vada kuziva kuti sei munhu achibva tomhanya unomirawo ipapo kuti anzwe kuti aturikire pane chii muprofita ane zvaapiwawo ndobva amira paya zvikanzi ndine zvandoda kutaura zvikanzi ndine zvandoda kutaura ishe ari kusadzisa pane zvaunotanga kutaura unoti kudini ka
haleluya nditika panoda slogan imweya rugare amen rugare amen vari pano vari kuti vane zvavanoda kutaura ngavataure tinzwe right zvikanzi madzibaba ndoda kuti mutiudze kuti zvamuri kutaura muri pamwe here kereke katiri zvikanzi kudini namadzibaba zvikanzi izvo nemuturikiri wewo izvo zvokuti hazvizadzise vachi akangoti akangonyarara ndibva pamhanya mumwe otikavhira ndi pamwe mwedu wasika asvika paipai vakaita tu kumakb akataura kuti achisimudzire here azitaurike ndobva vanyarara kusvika iye murume ataura kati ndiri kubvunza kuti madzibaba zvamuri kutaura muri pamwe here nokuti munhu wamuri kutaura mukadzi wangu ka mudzimai wangu ndipei foni nguva yakadzi ndipei foni baba pad andipa chechi vanoti vakadzi kuvarume uku muprofita akatsika 2 steps akati ari kuseri kwekrawa beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni ho varoya vadapirovuva fita achibva arova 2 steps angatori kuseri kwekereke so pachechi apa uchita sekunopindwa kunenge kune varume pano pangu pane matombo zo murume kwangu ejambira domba kati komana ndimukangomhanya sheti ndikutemai murume wemudzimai aipfimbwa nemuprofita akanga tojamba wadozere kabata matombo akati mukangomhanya sheti ndinokutemai nguva yaitaurwa zvine murume uyu angatosvika padhuzi chako zvandiri kutaura ndezvekuti murume uyu anova ndiwe madzibaba akadonha mazino maviri akabva mazino maviri madzibaba vanga vakapfeka gemenzi vanga kutopfeka gemenzi vanga vachitori muimba yaMwari vanga vakabata tsvimbo vakatobata tsvimbo asi vanga vakumhanya patsvimbo vanga vaisiya zvavasina kubata icho chopisa icho KB naBhozho madzibaba avoka ndinonzi Born Savi ndiri kuno kuHatcliffe so nyaya inonetsa ndeye kuti vanhu vari pakereke ipapo pane mumwe akazotaura achiti akazi kekutanga vanhu vekereke vamwe vakuda kurwisa murume uyu pane mumwe wemukereke zvakare ari kuti hongu ndanga ndiri mukati mekunamata hangu but kumba kwangu izvozvozvo vakazviita ndikangonyarira hangu vakazviita so vamwe vakuti kwanzi nyaya inofanira kuti iendeswe kumapurisa but vanhu vakanga aripo so kune vamwe vanofamba nemabasa murume akaichirwa zvinhu izvi ane basa raanosevenza zvokuti vanhu panga vada kuti anoise ane idea yake yakaita sei yakabudisa munhu wese anga aripo akawanda vakabva vafirisa anoshanda muhurumende ndikada kutaura neimwe nzira mukomakabe ndinoti kana munhu akakwanisa kusunungura nyika angatadza sei kusunungura baba pake manzwisisa muri yesu shona yemaidzwisisa kanyemba madzibaba uchitungwisa avo vanenge vaishanda naBhozho iye ndinonzi Emily Yohani Emily icho chopisa icho KB naBhozho ndi Bernard Muzama paNorton pariseko paNorton nhasi right pull man selector avai KB naBhozho pamunoimba rwiyo rwenyu mwana wangu anomira kakunwa mukaka ane 10 months ndaona muprofita achichekerera akanaka kumadokero ndinonzi Jakata paushe wekunze pachigwende churu uyu ari kuziva here kuti anoshanda ni anoziva here ndiri munzwi wemweya ndiri munzwi wedeka Emily Yohana hazive isi tiri munzwi wemweya 16 minutes to 12 ndopa musi weFriday last week chakaitika musi weFriday last week vanhu vakatoungana isangano riri kutokura here isangano riri kukura kubva ipapo pane here vanhu vakambozoungana zvekare pari zvinozvi patori nenyaya imwe ndakandisikadi kudzikadzika patori neimwe nyaya yakatozoendeswa kumapurisa yeumwe munhu asiri uyu akauya kuzorova munhu uyu nokuti akauya kuzorova muprofita haana mati pakereke iyi vakauya kuzoita sei kuzobatsirwa asi patori neimwe nyaya yakazoendeswa kumapurisa yeumwe mwana wesangano ari kunama mukereke ishi nyaya yekuti kudini yekunetsera futi nyaya dzichi dzemadzimai
yakatoendeswa kumapurisa. Saka muprofita akaendeswa kumapurisa nenyaya yemudzimai wanga achipfimba wemwana wesangana ana kuendeswa iyi yakajamba maspika nayo iyi yakajamba maspika vakangombera vakada ndeimwe. Hey, saka muprofita itori basa rake atizivi. Amen. National FM, hello. Ninonzi Segutu pa Beit Bridge pa Besi. Beit Bridge iri kubatera National FM. Segutu pa Beit Bridge pa Besi. Hello National FM. Ataura inesu Segutu. Kana ichibata please. Ayi wakati notenda transmedia kuti National FM irimo. Chamadzi baba icho chandibata kanyemba. William Osini kachikware hardware kumapinga. Asuri madzibaba wabatwa neiko ipapo. Amai awo hausurombwa uyo vari kudaka kashamu anzi vanorungama kana kuti vanopinda muforo ninonzi Stuart Kambarami pa Borodale. Tinotenda Zimbabwe 3 minutes to 12 papa Isabel Ndawe ndo Zadiana right vanenge vachidaka